Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. To those who have already subscribed, thank you so much for your support. Keep on supporting us. From our social media platforms, Facebook, Instagram, Twitter, and WhatsApp. Nyatina Nassin, dear Jam Master, we are going to show you a kikuchinoi. Mukatmunga with the show you. It seems as if he get too excited. So pane mumwe feni akazvipira kuenda pa stage. As you know, dzimwe nguva hatizivi kuti zvinofambiswa sei kuti munhu zvionekwa wa pa stage. But kazhinji tinomboona vamwe vaimbi vachitika vachiimba vanhu vanoenda pa stage vachinotamba vachiedzisira zvakasiyana siyana and then vachizodi vachizoburuka havo. Saka patisingazozivi kuti Jam Master uyu haana mandimba here, anomitira basa iroro rekuselekta kana kuti haana vanhu here, haana management here yakanyatsonaka yekuti inomitira basa iroro rekuti vaone kuti ndevapi vakakodzera kuenda pa stage kana kuti vasina kukodzera kuenda pa stage. So this one fan decided to kuenda pa stage pa Jam Master. Ndofunga inga kuruka kurunga kurunga in this stage uyu fan vafunga kuti izvozvi ndofunga yangu yekuti ndidi ndichingosvotikirwa pa stage paper or yangaroda kumbodzidzirawo kuti pa stage panomirwa sei hatizozivi. So this fan akaenda pa stage and then it seems as if Jam Master haana kuzvifarira. Uyo akazowanikwa akurova flying kick achikika fan and the fan flew over to the ground. Mukati mechi mumwe chaunga chese mushure menga abanhiwa nani na Jam Master. So nyaya iyi yakatendera chaizvo pachi pa social media and people were not happy about it because like vekwa kuti Jam Master angoda kuita musoro bhangu akoda kurova musoro nekuti akazowana 2 million views pa this color vibe nash tv and everything because I win a 1 million and what. So akufunga kuti ndembinga ye music since. So vanhu vazhinji vakaona vachigunun'una gunun'una zvakanyanya. So it seems as if and ndakazofuti kuti this fan akazosuwani Jam Master. So ndofunga ndopa akazopepuka ona kuti panapa nyaya iyi yatokora muto regai ndichinokumbira regerechi kuruzhinji rwezimbabwe nekumafenzi ake. So this is the letter akanyorwa nani naJam Master ye apology achiapologiza kupi kumafenzi ake. Makadi ruzhinji rwezimbabwe, ndinonyara kuuya pano mangwanani ano nekuti ndakaita zvinonyadzisa, ndakaita zvisingatarisirwi kubva chero kunaani zvake. Zvandakaita hazvina kana justification, asi ndati ndikuye pano ndichikumbira ruregerero. Ndiregerereiwo nezvandakaita zvinonyadzisa, ndinoda kuuya pano ndichivimbisa kuti hazvife zvakaitika. Naizvozvo nhasi ndiri kutsvaga mukomana uyo and make sure medical checks are done kuti paonekwe kana asina kukuvara and also all proceeds from the show will go to him as compensation. Takataura naye after show and apologized to my behavior. Handizive ndakanga ndapindwa nei. Ndiregererewo mundipewo zuva rimwe kana maviri ekugadzisa mhosva yangu iyi. Ndinotenda vese vari kunditsiura uyezve vese vari kuisa mamessages muinbox. Ikodzero yenyu nekuti zvandakaita izvi zvinhu zvisingatarisirwi uye hazvina hunhu. Ndichadzoka pano neupdate kuti inenge yave papi nyaya iyi. Iyo ndotsamba yakanyorwa nani naJam Master yekukumbira regerero. Arikumbira regerero kuruzhinji rwezimbabwe achitizve aroda kutsvaga mukomana wekuti aita sei azokwanisa kuti aongororwe kuti haana kukuva here nokuti kamusvotikiro kaakaita kubva pastage ka inyasha kuti haana kukuvara. So apa ari kuti ari kuda kuzomurapisa nekuzomubhadhara mari dzese dzaakatoshandira Jam Master musi iwoyoyo dzaakutoenda towards that fan achikompensata chi madamages ese aakaita kumunhu iyeye embarrassment and everything zvaakaitwa kupi kune munhu iyeye. Tichiri panyaya iyoyo takatoona even nanamai titi vakatobudawo vachitoshoropodza kuhunhu hwakadaro hwani hwaJam Master and everything. Vakatoona zvakakodzera kuti vabudikirewo vachitokontributawo kuti hunhu hwakadaro hwadi hauna kunaka. Saka pari zvino regai timbopinda mucomment section tinzwe kuti vanhu vanoti kudii neapology iyo yazotumirwa naJam Master. We are all human brother, tinotadza and learn from kutadza kwedu. Tichichinja thank you for apologizing to your fans. Next time you should know kuti kune mamwe mafans anoshaya zvekuita akakuona if the stage is so big letamba newe because they are your daily bread, they are your bosses. Munyama chaiwo usingade kuona chakanaka kunamata hakuzwi kwanamai vedu chete. Pota uchinamatawo usaita
usati waenda pa stage God bless you. Imwe message yandirona nge ine mutsindo zvakanyanya kuti kunamata chinhu chakanaka hazvina basa kuti uri kuimba dzimbo dzemunyika kana kuti kudi zvimwe zvinhu zvotangotanga kudi wapfugama womumbuna mato ndokuti dzimwe mhepo dzitese dzisarambe dzingokutera tera izvo zvimari yese yaakashandira yakutenda kufeni pamusoro pekuti feni yenge aidecida kuenda pastage iye abva atadza kuzvikontrola izvo akutorana losi mari yese yaakatoshandira kutoenda mahara ndine feeling yekuti pava neaccess yepeji rino wai kusina kupostwa vhidhiyo remashanana kwakungopostwa apology message chete asi dai ari mumwe akaswerera kuposta even nemacomments edu akutukwa admin king musambobatikana kutukwa panapa the reason that they are on your page says a lot zvakaitika zvakaitika hapana ari perfect pasi pano ipapa vamwe vari kunyora vari mugumbezi nezvikomba fornication people judge people for sinning differently kana mukakumbira ruregerero muchirevesa God will be by your side munhu wese anotadza and totadza tichitoziya futi but because we are human we are bound to err anotomakisa ndimi vari kutukirira pano these are the some of the comments dzakadi dzakangwa dzichitumirwa nevanhu mushure mekunge jamas akumbira ruregerero neunhu hwake hwaakaita ari pastage murambe muchingotitsigira murambe muchingosubscribe muchingoramba muchingoshare mavideos edu moswera zvakanaka.